man, maswere maboss taswera. Yeah, and what your birthday guys, your birthday kuna Baba Peace, Liberty to Baba Peace, yeah man. Mwari dawezi makuramba nyika mdara. Ni maskiti futi mdara mwezi mdara kozi vanhu vachiuda kuramba chikona. Ndifunga kuna maskazi Baba Peace. Manonika pa Silver Life Media. Kongera pa YouTube account uri Silver Life Media. Vanhu vatobude papo muna tutai. Vanovhura hombe Baba Peace kwati Mr. Mataviri. Yeah, ndopanobude papo saka mungu birthday mdara makapenga mdara. With the maskizi futi guys. Mwari ndawezi vakutapudza zvose 2025 I hope kuti mune zvihombe zvinozva makatigadzirira futi simafanzi yenyu Silver Life Media mdara ayo makapenga mdara. Rambe muchiripa maskits mdara nemamove mdara. Birthday. Mungo subscribe guys pa channel Silver Life Media guys pa Facebook, pa TikTok, pa Instagram page varipo. Mungo no subscribe pa TikTok futi varipo mdara. Silver Life Media mdara mumbona maskits Baba Peace mdara wakapenga. Simzeta talent guys. Wakapenga guys. Thank you for watching.